tinokwanisa Zimbabwe mativi mana ese enyika. Tadzoka zvakare nedare rasoko mbuya mutuma mafambiseni. Mafambiseni kava ndo yatinoti pachirungu nickname. Zvavakatanga kutionesa vafukurwa mufaro wavo kuti aiwa ndaanevhu ndakadzokera kuivhu rangu repasi chigare. Saka tinongoramba tichingokurudzirana kuti ngatirambei tichidzokera kuchinyakare. Chinyakare ndio foundation yezvinhu zvese. Womwe unotonzwa vanhu vachiti zvakasara zvezvi. Todaira kana dzimba dzatinogara dzakavakwa kumakore kumashure ifoundation iyo yakatovepo. Foundation iyoyo, imba iyoyo yarera zvizukuru nezvizukuru yakavakwa kare kudidzira kuti chinhu nechinhu chese chine foundation chifanira kurespectwa. Unonzwa mavana vanhasi vachiti zvakasara izvo ngatitei zvanhasi. Aiwa iyo anenge wakabuda nekudumbu 9 months amai yako wakakutakura nhasi wakurarama uchiti aiwa nezvanhasi. Hakuna chinofanira kushorwa chekuita nezvakare kare. Saka zvisine hazvo tasangana zvakare. Tinambotanga tambotaurawo nyaya yemufi. Tinozviziva isu kuti kana munhu achinge anzi afa, angava afira kumba, angava afira pamugwagwa, angava afira muchipatara, taura kungotaurisa hama dzaudzwa kunzi munhu afa. Andaya tinoti mariro. Ndipo patinoda kuti tidzokere futi panyaya yatataura kuti musakangana chinyakare. Mariro anhasi kakashoma kona umwe anosungana tambo dzekunotengerana jira ratingati jira jena, osungawo tambo munhu wese woukama madzisawira. Tambo idzodzo vanomhanya nadzo tambo ndivo varoorana naambuya veukama vedu nemadzisawira atinge tiziva kuti aiwa madzisawira tikatadza kuti ndisawira tichitomboita kunge hama yedu, nyangwe tisai zvedu tisawira ihama. Tambo idzodzo tinozviziva kuti kana dzasungwa chiratidzo chekuti pano pane zvaitika, nepari kuchemerwa munhu poiswawo kajira dzvuku, kana paanonoradzikwawo ukapoendoka pasafety of yemugwagwa yero machira matsvuku dzemotokari. Zvimwe zvinhu zvamaakusiya apa tida kuti taikuonesana kutaura izvozvo kuti muzive kuti maakunyanya kukudza magariro edzimwe nyika dzevamwe vanhu vatema, mokuzokudza magariro ewestern life, modern life zvechirungu tichikangana pasi chigare. Ndipo patinoda kudzokera futi kuti kana tichimbotaura nezveZimbabwe tiine nhoroondo dzanakaguvi nananehanda. Saka kuraudzwa kuti foundation kwakatangira chinyakare ngatirambe tichifamba nacho. Saka tiri kutaura kuti asikana mariro emazuva ano makutokudza kumhanya unoita mamakeups afirwa mukadzi wemunhu afirwa anotogadzirwa otoitwa mamakeups anodiwa nekubuda pavidhiyo, motonopurindisa matishirts. Asi kamabva kunoviga munhu, vamwe vanoenda kunoviga munhu vatodya chikafu, vamwe vanozodya vabva kumariro. Vamwe muchienda kumariro ikoko munototsvaka mabest dressing, mamwe anenge atori masithrough zvinotonyadzisa zvoti mabve aya kumadzimai anenge achitooneka. Asi muchikangazwa kuti pakaitwa independence yenyika ine nhoroondo kaina nehanda. Iro Zambia nedhukuwani zvaingowaridzirwa vamugabe vachizonoenda pakapeti yeredhi. Ivo vamunangagwa chaivo vanongowaridzirwa mazambia. Iko kutime yepolitics yemakampeni yekuvhota iko kunongonobudiswawo nemazambia nematishirts. Saka mazambia ndoda kutrai kukuonesai kuti maakuashora muchiti tiri kuita zvanhasi. Ivo vakafa varidzi venyika vachafamba pamutumbi, vanofamba kunge isu tinotaura zvekuti tine chitaura ndedzanambuya idzi, asi havachakwanisa kufamba ivo pamutumbi yavo. Mweya yavo inopfeka isusu mahuman beings, isusu tiri kufema tiri vedanga ravo zvisukuru vachida kutaura pfungwa dzavo patiri. Handakangoona nyaya dzacho. Saka tiri kududzira kuti kumariro uku maakukanganwa zviya zvemazambia, maakukanganwa kuti munhu iye abva kunotorwa kumochara achienda kuimba yaari kunoiswa. Kune vanovhara kubvira pamota ichibudisa chitunha chachikofinika, vanovhara kane mazambia. Andika panotokandwawo mari kana dzingava dzinozonongwa dzichizopiwa vachovavhara kubuda kwemunhu mukofini tichienda naye muimba maari unopinda dhoiroroka. Andika rotovharwawo vamwe kutofamba imomo munzira muri kufamba munhu achifambwa naye nyore nyore, pane pachitokandwawo mari. Vamwe unotozoonawo vachiri kuteedzera chinyakare, unozonzwa kunzi nditoriwo nekapu yangu panhingi uya akashayika ndo kapu yangu yandakatenga pamasensa aya ataikandirwa. Vamwe vanotodyiwa miriwo yavo utonzwa ipoto yaroora, ipoto yananambuya. Zvese izvozvo muri kuzvikanganwa, muri kuzvisiya. Ndo dzimwe tsamwa dzekurwadza vechipasi chigare kuti vatidzivirire pamhepo dziri kunorombwa kunze kwenyika kuti dzizouya dzizoti mhura isusu nomuZimbabwe. Bokozi muri kuvakanganwa magariro enyu. Tobva ipapo manhuwe chaiwo ekuti vachingoti jiti mumazirori vanovigangana wavo.
mazidhishi kanedzo dzingavachembera vanga varora vaya vanga vachivhara kubvera pamukova wemota wauya nekofini kunosvika kudhori kunopinda munhu iye kana chinorara mumba achiimbirwa. Ndo futi the same people vanofanira kutsvaga manhu enhumwe haatengeswa akazara kunana Mukwisu. Ende chamunofanira kuziva kuti hapana chinhu chechinyakare chinongobuda chega chinoshayikwa. A good example, takarwara nemacovid vangani vakanotengesa vakatoita mari medu mumbaro nekutengesa zumbani, asi zvese zvomuri kusvikangana muti zvakasara. Pamune michi zvakasara varidzi venyika, madziteteguru venyika ino veZimbabwe vachitonzwa zvamune mitora izvo zvanenge vachingoti okay sei zvakadaro machiziva kuti hapana chakasara. Zvakafanana neni dare randinofamba harisi rangu inini nditori wenyama, asi ndakakuudza kuti ndaane 44 years 2017 ndakatonzi nemhepo iwewe zvemakeup hakusisina, zvebonda hakusisina, totozoona ungori chirikadzi baba vemwana vako vakafa une umwe munhu warikufambidzana chitombosiya ndauya ndakuda kuti rangu dare ridzoke netsvimbo yangu yechimachangani rinova ndozamu rame yangu randakayamwa ndogara ndakauta Zimbabwe mukapu muri zamu maZimbabwezi muri zamu ene munodiwa pasi chigare ende vakawanda vanoziva kuti makangwara muchikoro chacho munacho pari pane pamava kudhivhitwa izvi zvechivanhu izvi munoda zvinhu bhozi ndimi vazhinji vane mbiri vari kuromba mapasta ari maZimbabwenzi. Saka zvimwe zvezvinhu zviri kuitwa izvi zviri kukonzeresa ndufu. Tinofanira kunge tichidzivirirwa nevepasi chigare panoda kuti mukovafuratira muchita zvenyu zvishuvayo ungawanika uri mwana kana kuti wamukanya soko nagudu tiri mhuri imwe asi uri kushanda netsvimbo kana yanyati yawakanosimbisa nemusoro wegoro wakanopiwa nechembere iri kuMozambique azvibude. Isusu tichikura taiziva maadverts ndo anongonyanya advertiswa riri business. Vanhu machechi mazona akuti advertiswa kunge business. Ndosaka takataura kuti soja lavhu akafasi akataura chokwadi mamwe machechi amakambani zvakangofana naSeke Road takachema 17 people vakafira on the spot. Vanhu vanotasai pawaterworks paipa padori nezibillboard zihompera vamakandiwa varipo. Iro handisi ndega ndinotaura nyaya yevanhu vanonorombera pfuma handidzidzisa. Toda kuti muzive kuti zviri kuitika munyika munomu ivo vepasi chigare vatotifuratira kuti chengeta nyangwe tiri vanhu avavo nekuda kwokuti vakageza maoko vakafuratira vakatida kumboona kuti iyo Zimbabwe zvedi munhu anonotsvaga n'anga yekunzi oya nayo. Ivo vari kufumura vega vachitaura kuti mapasta mazhinji ane mishonga yekudaidza kuti vanhu vauye vabudise mari vachidaidza maprofesi vese. Takataura kuti chinonzi profeti chii ungatakakutaura chinonzi profeti chii hazvienderwa kuchikoro. Mwari ndo vanozudza munhu vanenge vada. Hazvina basa kuti wakadzinza, hazvina basa kuti wakagara pamba kuya vati rumwe. Mwari vakangokuda vanongokutuma nebasa. Ndosaka takakutaura ipapo. Noti zvekena unorombera. Ende kana vakupa iwe vachi vari kurombera upasta munotoita kuvananzva kuvanyengetedza vachitoa can I dig deep. Anenge ada kuti tangonatsoona masettings ake madumwe ake kuti ari kumuudza chezvipi. Handizvo zvatinotarisira munyika yeZimbabwe yatinotaura kuti yakauya Second Republic, yakauya nenyasha, yakauya nemidzimu yeZimbabwe, yakauya nengirosi. Saka zvinhu izvozvo zviri kuitika izvi unonzwa sei kuti nezuro uno takachema Seke Road, nezuro uno takuchema vana vatsakatikira kuSouth Africa pamwe chete nevekumushapo kumaMalawians. Zvinorwadza sei vanhu tadire uko kuda mari. Kwani muBhaibheri chaimo kana yeJoshua paakatungamira vana vaIsraeri after Moses abva akanopinda vanhu hondo neICT akanorohwa Moses Joshua akapfugamira Mwari akati ko Mwari ko first hondo yangu chaiyo tapinda muKenani zvagara sei zvikani pane munhu akanganisa kuvana vaIsraeri matadza. Saka maZimbabwenzi muri maIsraelites mune zvamuri kutadza muno munyika. Achanouya ndiye akazonofukunurwa naMwari after Mwari vapindura Joshua apfugama kuti koseko ndarwiswa pahondo yefirst hondo maIsraelites ndiri kutungamira Mwari. Mwari vakati aiwa kune mwana mhuri yaAchani wacho nefamily yake vabaka zvinhu zvatakauta after madhingura Jericho muchawana goridhe, copper, silver, chichi, marobhi vanopfekwa nemaprofeti. Muchengete zvinhu izvozvo munozviita kunozvisa kuJehovah tabernacle kana kuti Jehovah stand zvinochengetwa natreasurer wacho but ana Achani vakachiva. Ndo kwakatangira foundation yecorruption. Ruchiva kutora siri zvako izvozvo izvi ndozve zvimwe zvinhu zviri kurwadzirwa nevakafira nyika ino vari kunyadzonya kuchimoyo. Takakutaura kumashure paya kuti aiwa munokanganisa. Saka muchizonzwa muiti midzimu yatifuratira muri kutadza kuvigana. Takutaurirai kuti pamariro yenyu chaipo uyu munhu uyu asati aenderwa gata tinoziva chinonzi gata kuendera munhu afa
tsave ukama vemudanga kunotsvaga chikonzera zvinei kuti aifa achirwara nemabp kana chichi aiwa musatorerwa advantage yema zvirwere zvechirungu izvi aiwa chikaranga chacho munhu anonotsvagirwa chamuuraisa muri kunzwa pamwe paangachirwara nemabp kwane vavengi mumhuri vemadzinza nevamwe vazoita kuti mudzinza kana radaro vavengi vanowana way out yekupinda unoziva mudzimi yako nedzinza rako rakakufuratira muvengi chianowana way out yekupindawo zvinoenda unotsvagirwa gata but unoona umwe vanhu mazaro machimamutora kumochari ikoko maakumhanya naye muchitenderana iye akatofuta akatsamwa ari mukofini imomo ari kutopupa nehasha iye maakumutora maakumhanya naye muchitenderana naye kwamunotendera naye muchiimba zvinyadzi venge kodi mumbare zvinyadzi vamwe vachandodedza gure risiri redzinza remunhu iyeye varidzi vehama wotatadza kutopa mukana kana aitonamata cheche wotatadza kutopa mukana wokuti vaparidze shoko raMwari nekuti zvinhu zvavo vamwe vanenzara dzamuno munyika vakutoti mariro tawana kwekudyira vamwe vachitodanana nekuti kuti makakudza kabonde kuti isex worker sex worker kaibasa rinoitwa nekutengesa mutumbi wako iwe uwana but zvinhu zvese izvozvo kutotadza kumashure takakutaurirai kuti virginity yemunhukadzi chaiyo inokosha iko kutakura naye manzi koko kunokosha imboimagina mukadzi kuti unozofuta dumbu rotakura mwana naye manzi rakafutunuka wamuzvara mwana wako yotozonopfeka skin tight kana corset zvitori zvakatonaka chishamiso mukadzi chishamiso kuna Mwari wozonofutunuka dumbu wakatakura naye manzi dumbu rero zonoserera inini chaiye ndakakutaura ndinotenda mapostori kwa Joan Masowe ekwababanzira mumwedzi waOctober ndinoziva kuti inguva yenyu yemisi mitatu vasati vafa vagodifulunzira taita misi mitatu muna Machi vazofa misi mitatu ineswa muna October tinodaira chawandi chitsidzo unokwira mabhazi muchitoenda kunoona pakarara vanzira ndinokuti kana makatoita ndinokutendai asi kana muri kuita this Saturday wiki nei twanhu munowanzogara chitatu kunge china mozoparara sandi aiwa Mwari ngavakuitirei nyasha ini ndakasungwa nematare andisikureva kuti andiuye kuchechi ndinoya kuchechi nekuda kuti inini ndakada chechi yeJohani Masowe nekuda kuti ndokwandakataura kuti ndokwakandiita kuti ndizobatawo mwana ndaingweta mwana vana vaviri kutanga kachidyowo chipiri ndizvozvo wechitatu kwakauyo munhuwo akabatsirwa ikoko akazondidana takambochitaura saka ndinotenda Johani Masowe ikoko plus mweya wengirozi wakaburukira kuJohani Masowe chishanu ndosaka babanzira vaiva kumhondoro ende kana mhondoro inotozvitambira zvemapostori nekuda kuti ikoko kune minana yakaitwa ikoko kubvira midzimu yekumhondoro ikoko zvichibatana nengirozi mhondoro tinoipa chiremera asi pakanga papinda jambu kadivi remhondoro kumakore kumashure pachibuda nyaya dzokunzi kuri kutemwa nematombo vanhu havasikuona ari kutemwa nematombo vanhu kungotemwa kuri kutsva zvisiri kunzwisisika zvimwe zvacho ndezvekuti musakangano kuziva kuti kana munhu afa nhumbi dzake dzinogoriwa ini ndiri mwana wababa vekumalawi amai vari muZimbabwe ndakataurawo wani kuti akatamboone shamwari vaibvawo kumusha wemhondo kumhondoro asi vakaviga mwanasikana wavo akapfeka sketi yangu yewhite zvichireva kuti dzinza rangu Malawi inyunyuto inobuda uri paMalawi handikuti kukuvanzira nyika nekuda kwokuti vanenge vataura bwanji mwana wati arichiri ndi moyo but amaenda but zovala ziri kumanda bwanji kuzvirora kuti zvandataura vanenge vachikomana vedu mupenyu anotofamba moyo umupenyu asi zovhara zvipfeko zviri kumanda kumakuva sei idaro rinenge chibuda ikoko asi zvisinei tiri munzira yekuti tibude tiendi nenyaya idzodzo saka nhasi takuda kuti tichidzokorerana kuti tataura zvemufi kuti nemariro dzokerai kuchikaranga vharaiwo madhoo muchitambirawo mufi wenyu zvakadzikama inini ndikatofarira vanhu vaya vanotandanisa zvinozvi vanozviti zvidhakwa kana kuti mahura anouya kuzoita unzenza pamariro kuti vazova kuti bvai panapa nyangwe akati vafa munhu aiva huri kana kuti mbavha achena unhu hwake achiri mupenyu vakauya madzisawira asina unhu vakapfeka zvavanopfeka zvamunoti tumaskin tights vasingapfeke zvakadzikama inini ndikatofarira madzisawira anotandanisa vanhu ivavo kutosvika vati vasaenda kana kumakuva kwacho nokudawo kuti munofanira kuziva kuti kana munhu yaakuvigwa akunosangana nemadziteteguru emadziteteguru ekubvira baba vakamuzvara baba vavo backdated generation yavo vakamuvhurira vakamumirira kana afa zvisina kunge akarurama zviri zvikuurawa ndotimu rakaenda kare iroro rinonodzora mhepo yekuti munhu uyu akafa munzira isiriyo zvichibuda nekugata saka tiri kuti mariro enyama akuita mazuva anaya tinongokashambadzwa
ndozve zvimwe zvinhu zvekuti tasakwana dziviriro kune vemadzinza vakaenda kare pazvinhu zviri kuti mhura nekuti kuti Zimbabwe ineyi iri kumhurwa nezvinhu zvakawanda. Yakumhurwa nemaspirits emasatanists, yakumhurwa nemaspirits eurombwa, yakumhurwa nemasatanists ekushora nyika yayo. Vanotsamwaka varidzi venyika. Saka mukazvitarisisa izvozvo, aiwa sanganisaiwo pfungwa. Senguva yatinenge tapiwa pachirongwa tinobata icho todimbura tosiya, tobata icho todimbura tosiya. Tiri parufu unada unoripeta patopiki yerufu. Ndofunga munhu akashandiswa achiti koi mukadzi anogobuda pamhepo achiti chinyaradze yakatsva sei. Kuti munzwe nyaya iripo. Rita chakava chimbwido akaenda kujeri 77-78, vana vake vakaenda kuchinyaradzo. But semurwere moyo wake wasisiri murwere kumakuva kwaari kumbudziko amunhu. Because akanosangana nevekwake kubvira pana mai ake nababa vake vese vedzinza rake vakanaso vaiga vakatira kuti zvipuruvhike kuti uyu zveshuwa vanodzoka vari pamoto. Semabudiro akangoita ivo mafambiseni mbuya vakabuda mazina akaita kunge raisi ramwazwa paivhudzvuku. Vanenge vachida kuti vakuonesei kuti muzive kuti chokwadi zvakaitika, asi semurwere vamugabe vachatonga. Hapana pavaenda kunotaurawo kuti ndakambovawo chimbwido because hurumende inotarisa vakashungurudzwa vakavharirwa. Ungava uchitoshanda wakaabhuswa nabhosi murungu zviri kutobhadharirwa izvozvo kunyebera ndikandovamoti madhiteni. Saka Rita akashungurudzwa. Saka zvinhu zvinomurwadza kuti zveshuwa ini ndakanochicha mukaka kuchikurubhi mwana wangu achienda kuchinyaradzo kurumura mwana nejeri. Saka achidzoka iye ari muvhu right now tikatenda kumbudzi vanzwa nekusilasha miti anobudawo muti semabudo akangoitawo mwana wake uyu wokuvharwa neodropu uyu anobudawo muti semuzimuti rakachekwawo pana mai vake avafambisei navo vakafukunurwa kuWarren Hills. Saka zvinhu izvozvo izvi kutaura kwevakafa. Saka sive nyama tingaite sei pakadaro. Saka tavhurawo tichikutaura ndozviripo. Hapana chatinoshuva kuti Rita zvake nyange akashaiswa kuti inopuruvhika yacho yekuti ane zvaakaitawo muhondo takamutarisa. Because Rita chaakasungirwa inyaya yekurwira baba vangu. Baba vangu was Malawi vasati vafa anti vaiabhuswa nemurungu. Saka Rita semunhu aigara baba kucottage vakasvika pakupopota vachipopotera medhemu kuti sei baba vangu vachinonga kuya kumba vari kutambiriswa overtime here zvikanzi you are too clever. Uyo uri muZimbabwe vakangwarisa nyange muruma wari muMalawi vakarovana vakarova murungu kusvika vamudimbura vhudzi rekanova exhibit kurotonhurwa akasungwa Rita akanotochwa maoko ake. Uyu mafambiseni anova ndivo mai vavo vanova ndivo mbuya vanobuda pandiri vachiramwa kudya chikafu kumwanasikana wavo vakazonoromba uyo vatotaura achida kupfuma vachiti mwana wangu vari maoko mevasina mabvi prazi vazouraya vaizoudzwa manyepo kunzi nevana vacho vaurawa izvo kwete tanga chiri kuchinyaradzo. Saka fodya yavo vakaikuya vachigara vari paguyu. Ndosaka ndakautaura kuti fodya ipanano ine mazuva motoziva matara awanda matare ndefeki Everest chaiyo munoti white choco any cigarette white vamwe vanhu vakutoiomberera kune vanongokumbira kuti ndikatire mogo usajairire uchakatirwa zvakanoombererwa nemunhu kwaakaenda kanoombererwa kanzofanira kupotawo neEverest muchikwama wopota uchiti kana uchida kutsvagawo basa kana promotion kubasa zviiti iwewe anenge achikukatira kumhepo dzokuti urambe uri rombe uchangofa uchingokatirwa fodya. Saka tadzidzisana panyaya yechoko usangokumbira kukatirwa plus fodya idzi dzinoputwa idzi dzemuminudzi usangoti kwanotenga kune vemataro vatoravaroyo futi voti mashave pamariro anotobata achitoda kutojikwafa. Saka zvimwe zvinhu izvozvo munofanira kuzviziya futi tiri ipapo tisingade kupedza nguva. Tobata bhuku rinonzi Doves takabata pana Rito tinotenda kuti chinyaradze yakarenovhetwa asi chinyaradze iyo ndakamboitsikawo tichifambirawo mapepa panguva yakanzi navamunangagwa panyanga kubva 2017 pane time vakavheta vanhu takatonziwo endaiwo ikoko munotorawo mapepa anopuruvhira mai venyu muri vana daikuti kuprogramu yevanotonga kune vana vemaofisi vanobatsirwa tikatonotorawo mapepa pamwe kunotsika kwatakanoitawo tichitoyewo kuone vakatirera isusu nguva yakasungwa yeRita vacho ndiwe jina wakura kudai vamukadzi mukuru but tikutambura zvinei tikanopiwawo mapepa tinawo saka kana kune vanhu vanoziva kuti unokwanisa kunge mapepa akagarwa nejambo kwatsvaga basa singabe pamwe mapepa yose munhu karita mumba make matogara makafira amai vake ivavo makafira mwana wake anofuka kumbudzi iye akazotandadza vazongonopura anonzwa dead outpatient yekusale mugabe asi yanga ato mwoyo wake mhepo yake yatosumuka zvokutaura kuti atofa kwakungoendawo emergency. Vanozvivumbamira vega vodzoka kavega kwesisi ndisinozvitsvaga isi vakangoda kungotipfeka kuti tingovo vanovhura miromo
vakatituma hatizvirambi. Saka ataka kutaura kuti inini zvandotaura pana si zvangu. Ndichifunga kuti 2017 wa ndakabviswa pabonde. Not kuti zvinoita vakadzi vakuromba mazonda anobva kudzonsarira nemurume ngozwanda mari. Ayo isakatobviswa nemhepo yana mafambiseni kucha. Ndauti mwana wangu, muzukuru wangu, undifambire dare rangu. Vemudanga rangu zvizukuru zvevana zvehanzvadzi dzangu vazhinji vatizira kuchipostori, but kuchipostori ikoko simba rangu netsvimbo yangu kutoshandiswa vachiti vanoereswa tozviziva. Iwewe nekuda kwetsvimbo yababa vakowo yekumalawi ndapotera pamwana wemukuwasha kuti zvibude. Ndosaka tichitaura kuti rana soko pana soko yemachangani vamai vamai vedu kwete yemukuwasha wavanowanda baba vangu piri. Saka dzichibuda dzise dziri 2 ichinzi zimu 1 ndini mutumbi ari kutaura. Zeta anomirira Zimbabwe tsvimbo yemachangani pachibata Rita kozoti wekupedzisira tanomirira Malawi. Saka takangotarika zvingodaro. Saka toda kuti muchizvinzwisisa kuti muzive kuti sei. Saka tada kudzoka pabhuku reDoves iro Rita ndakamubhadharira Doves nina chimupenyu ndichasenza akazonofa 2009 vakaenda vakanokumbira mari yekuti avigwe vanozonzi yalapsa hazvina basa kuterekerwa fully paid manga mabhadhara. Saka Rita uyu haasi kuzvitambira zvechirungu zvezvi kuti zvalapsa ari kutaura kuti ini ndisati ndafa mari yangu handikayaigove kumashure ndazofa yakunzi yalapsa. Saka Doves ine nhaka yangu mari yangu ndoida handikarambe ndiri muvhu amene Doves kana muri kunzwawo. Saka tikutaura Doves ine mhepo. Saka nhasi ndoda kuti baba Mnangagwa ndingokumbirawo mundinzwewo mashoko iwaya ndokutaura. Makabva kunoviga vamakaviga musuno kumashure tiringovigana. Doves ndiyo inotifukura indatiwo muzive kuti Doves ine dare kumhuri yekwedu. Doves iyo zvakadii kuti vafavese vafushirwa neDoves vapenyu munotozviziva muhurumende kuti uyu anoenda paIrosi uyu anoenda kuIrosi uyu anoenda kwakati munotozviziva hanzi asitoti yedu government inovigana neDoves. Zvakadii kuti iwo kumaofisi kwenyu ikoko mogarawo pasi kukumbirawo hangode kuda kuti darika. Doves iri kutaura kuti Rita ari kuti ini dai pasina maweusha akandiviga ndagara 12 days because Rita akafa 2009 musi wa 15 June akavigwa pasi kumbudzi musi wa 27 kubudzi rwatakagara 12 days kuchitsvaga maweusha anomuviga inini hanisiri nandu Malawi. Chakada ndibudiswe ndekuda kuti Rita akafa akachekereswa pamba katoonekwa dare kudhara na baba vangu achiri vapenyu kuti Rita akafa mhepo iri pana Rita akachekereswa 1985 ndo 1952 ane 33 years akazofa 2009 meaning kuti anga ane 57 years. Zimhepo iroro rakachekereswa Rita rainzi rizosara futi richikochekera mwana anova inini because Rita paakachekereswa akapakatorwa bhurugwa hatichazvinyara bhurugwa chaitakatonzwa chichitotaurwa paprogram yaTTT. Indakazongovhura zvakangonzi achada kutora vanhu vacharamba vachikomenta nyaya yebhurugwa vaakutongozongobudawo musikanawo mukadzi akangoti ndine makoro ndine 3 days zvichaiswa bonde. Saka bhurugwa da kuti muzive kuchekereswa kwakaitwa Rita tichadzokera da kupesa zvababa. Saka baba tiri kukumbirawo kuti vacho vari muhurumende vamunotoziva kuti anoenda kuIrosi ngaambopiwo mukana munovaziva vanhu kuti nhaiwe wanzwa kakadare riri kubuda because tinoramba tichingopiwa dare hatirambesi. Takarifamba dare rambuya yekukumbirira kuti vapfukuru vaende kusvika kwa 2020 tichitanga kusvika gender and culture. Tabuda nemunana zina takwana baba kuti nchavhunduka chinogara nawo mameeting dzimba dzavo kuHatfield nedare tichitoya kugender and culture ikoko dare richitorohwa iri kuchitorohwa fodya makapeti tichitosanganiswa nemamatara aisvika kuSANPF. Saka tati sezvo papabuda nyaya Rita ane nyunyuto akavigwa nemaweusha mari yake Doves ainhange chaya yakashanda ari muvhu. Ini ndiri mutorowo murombo handichakwanisa kana kuti ndimuvisirewo dombo Rita uyu. Rita iye ane nhoroondo yechimbwido ana Thomas Mapfumo vakamuimba. Saka tati Doves iyi mangwana tikunokusiya vanhu kuIrosi tine Doves tanga tatiwo zvanga zvakadiwa kuti muchinjewo polisi yakuviga magovernment people. Munoichinja sei? Munobvunzwa kuti nhaiwe toziva kuti ukafonenda neDoves unoda kuenda kune chii munataura yaanoda kana kati ainini ndoda kuzoenda nenyaradzo kana chichichi because log yezvituna zvese zvaenda paIrosi zvaenda neDoves. Saka kana pachibuda dare raRita akafa 2009 kusvika nhasi mangove mangani inyunyuto kai hatichaziya because vamwe vanhu vari kufushirwa kuIrosi vanhu vanotoshanda muhurumende vatori nemari dziya dzamunoti anorapwa kurapwa kufanana nekuti ane clothes allowance anopfeka zvinobhadharwa nehurumende clothes allowance transport allowance saka kana medication allowance amene omudiregeri kutaura kwangekapo. Saka kana ipapo pakufa vanhu ngavangonzi
vachuze vega kuti nyange uchienda kuHeroes ninga achienda kuHeroes ane Doves ninga achienda kuHeroes neNyaradzi takurambotraya kuda kumbovhiringidza zvinhu izvi kuti pamwe zvimwe zvinhu zviri kuita kuti vanhu mangwana vanhu vangoenda kuHeroes muchingowanikwa muchingotaura nekuvigana baba munyika zvokuti vamwe vanhu vakakuvengai vanozopedzisira vakutaura nemashoko asiriwo satidi tiri vana vedu ende tinokutendai zvekuti kwandakakutaurai takatarisa November watakadongorera kandiwo pakatanga Second Republic iri 2017 handikandi November watodongorera kana iyo tsoko first tsoko ishiya kubasa kwangu Panasonic iri sister company inonzi CopySafe 4 November mwedzi wombudzi uno saka tangotiwo zvakadiwo kuti Heroes eka yese ichangoramba yochizara Doves nepilo yacho iri coffee reDoves ndoriziva because ndorakataura mbuya vanhu vanondigara vanoti une kapiro kakanaka ende mukati makanaka mukwa wakanaka but makaniswa marangwanda avo ivo mbuya vari pasi pemuti pamusha wavo unenge dongo wandakakumbirirawo futi kuti dai tawanawo zvishomawo zvongoti pangovakwa pamusha pemunhu akava netsvimbo yenyika vanoshayikwa rabvati zvizukuru zviripo zvashandawo tumapurazi kunana South hapana chiri kubudo iko kungodzokawo vachingodyiwo zvavanodyiwo ndomba vasikuzvikwanisa saka nangokumbira nguva nyaya yeDoves apa kuti vapenyu vamunoziva kuti ava vanoenda paHeroes chimbochinjaiwo kana pane 1000 example vanhu vakaenda nelogo yeDoves chiteve kuti vachatevera vanenge vataura vega munovaziva vanoenda kuHeroes vanenge vataura vega kuti inini Doves asida kuti indiendisi akuenda kana Nyaradzi mapolisi ese akawandisa muno hatingataure mazita akawandisa muno aziya munhu ega mushandi wenyu wehurumende womutoro wegawo ipapo then todzokerwa ndinokukomenta baba nekuuya kwamakaita because takakuta sei makaiswa nenyasha haisi nyore makaiswa nenyasha asi chinorwadza nekuti hamuna makore akawanda matonga 2017 nanhasi panenge pane 8 years but zviri kuitika muchitonga baba zvinhu zvinoshamisa marodzi muri kugadzirisa but vanhu vari kutofa zvakawanda zviri kuitika why saka isisi tichichemera mhepo tinotanga fuga hama kugara makomo kumasango tichitotaura nemhepo tichibvunza kuti kochiko futi zvazodai asi urombwa ndo vanotipindura hatiri kunyeba nyika yaipa urombwa hwawanda ende neukuru ihwohwo kuda hwematare vamwe vakutoshora mumanjuzi ihwohwo mumachembeyo nekuda kwevanhu vanoita nepasiripo siri zvavo chaizvo zvemene chaizvopa haumbofoka vapride nekuwanikwawo nenhekwe unofanira kutonatsoonekwa usina nheko zvinhu zvipese pese but vanoda kunzi ndinzi unoona nepamwe pasingaite chinoshamisa pachinhu chekuti chinzwai nyaya iripo ndofunga panyaya yeDoves ndakumbirwa hangu mandinzwewo baba then tichienderera mberi nekutenda zvamakataura kune vegovernment vese vamakati muchavawedzera zvimwe zvinhu zvatakafarira kuti zvakukatawo kacorruption unoona mupurisa yatotonyorwa kana pondodhora saka makavapo mapira mupo vaita kuti 75 imwe voipa iwe yomiriro November imwe yomiriro December bonasi yavo aiwa zvakanaka asi chimwe chinhu chandinoda kungotaura ndechekuti chiri kushamiswa nemhepo inotaura pandembo ini mbuya wangu akwasagara neni papiro kubva vanondizizumutsa kana na 1 am ndozopiwa hope kana kuma 3-4 vachitaura neni papiro zvokuti ndega handitye kudhara ndaimbotya ba ndakati ndotye mbura mbuya tikutovaziya mai vedu titovaziya mimvuri hatitye mashoko anotaurwa mazwi anotaurwa mumba medu vanhu vedu ndana baba vedu ana mai vedu hatitye pane zvimwe zvinhu zviri kushorwa pamapfekero nebasa rechipamberi ndofunga kana ukapfeka uniform yechipurisa kana ukapfeka uniform yechipurisa hairstyle yako nemamakeups ako isave attraction zone yokuti munhu anonga ngokudhiga kuti uyu mupurisa zvake but anenge musex wega same nemanesi tese tine anonzi maprofessional contacts maethics nemaethquates amen mundiregerero zvinhu zvatino mafambidzirana atinoita itomboti manesi mafambidzirano aunoita communication yako macontacts ako between a patient and a nurse pane zvinhu toitwa tichidzidza madzidzo ezvinhu izvi zvinotaurwa 1 chiko chinotariswa kuti tizotsauka isi kana tichimbori mapurisa tinomhanya tine maclean shave yedu semaposteri kwanzira aizadza national sports stadium akapfeka white imwe akapfekawo matishirts enyu nemashorts enyu nematracksuits enyu nematennis enyu nezuda enyu clean shave unoona mamwe mahairstyles ari kuitwa yekuti kana kepi yechipurisa ichanatsowana space yacho but ipati yeuniform izvozvo ameno but kada kuchitarisa inyaya yekuti ka
sex worker ibasa hazvinei kuti unongonere professional wakadzidzira but iwo une irororo pamwe zita rawo inaro nderatete vako reunzinza because pane vamwe vanototi akatoroorwa akatochata gutsikane nemurume waakachata naye anotagumbomba gumbo panze kwaitawo kumanesi chaiko kana nesini yacho chaiyo ini ndakagraduata ngu 2014 patoo nemitemo iyo maprofessional contacts nemarules nemaethics chienda zvakadaro maearrings chaiyo anodhengla kuna nesi chaiyo hazvibvumirwa izvo zvimawiviwivi zvimasangita zvimabrazilian zvimachichichi hazvibvumirwe izvozvo iwo maziperfume anokachidza patient kuti kutoronaya kutokosomora itorutsa porichi usati wamupakati matebura hazvibvumirwe izvozvo ikoko apa ndatoya kudzokera panyaya yekuti makagona kubvira kumakotsu kupfeko inonzi casual zvekuti wanga wakushaya kuziva kuti imi uyu munoti ndipp uyu ndiinterpreter uyu ndianiko mapfekero ndotsamwa dzana nehanda idzi saka tikuramba chikutendai kukurudzira kudzoka paunhu kana masecretarial courses chaiyo ane masecretarial way waitoinoona nabarons top menu kutoziva kuti kunotenga edgas secretarial way yake chaiyo saka pamapfekero apatopic ndokunyanya kudhiga pamapfekero nemahairstyles aya vanhu chaiyo chavanongoti hongu dai ndakapfeka hembe ine macolors saka ndofanira kutodhirowa face yangu ati kunge secus ndofanira kubva ndazoisa zvese zvepa zvimwe zvinhu futi ipapo mapfekero tiri kuashora ngazvirambe zvichikomekedzwa zvimwe zvinhu tiri kutaura zvinhu zviri kuridzisa tsamwa vakaenda venyika ino mundinzwisiro topedza takadaro takuchipinda topiki yemoto ndakataura dare ramarisa anemba yake kuruu imba yake yakatsva tikataura kuti dzimba dzinotsva kana kuti moto paunofamba uri wematare wehondo dzetsamwa dzenyika unoparadza mubvunzo wandakava nedare wanhu ndokuti vamarisa kwavari vanenge pamwe vanozvinzwawo mawhatsapp ka zvinongotenderoka masocial media kuti kosezvidaro mubvunzo uripo ndekuti vamarisa imimi mune westview gringo comedian akava muchipatara chenyu taitarisira kuti arapwe professional zvehealth kuti vanapiwa medication zvehealth saka bvunzo riri kudzoka kudare ndeyekuti ava vanonzi vabhanda ukama hwenyu imimi vamarisa panguva yairwara comedian wakanga uri papi ende tinoyeuka vachitaura ive vabhanda kuti vachapa gringo imba tisingazivi kuti kufa kwaakaita mhuri yakapiwa imba here mimowo mubvunzo yatira kukusivirai kuti musashamiswa kuti sei moto wakapfuura nekwamuri paiuya bhanda aita vanga anobatsira uyu gringo makanga musingazive kumba kwake kuti anobuda akapfeka chii yeti yemachawa iyo hamuzive kuti inokochekerwa pamutsvimbo mumba make here kana paanogeza munenge musiku asi maimuentertaina achitambira achiona gringo svika pakufa saka nhasi tida kuti tichikutaurirai kuti pakaiswa posta ini ndakazvarwa musa 22 september 1973 ndikufara ndane 52 years mwedzi wakazvarwa president kanasukukanganisa nhewe muna september oliver mtukudzi muna september tinongoti makorokoto ati nhasi tikuchema pakakandwa posta rajabreza remusi wa 27 september mhepo inini yakandirova ndiri mumba medu handimbokunyeverai ndakabata cash ndakati zvanakawo kana jabreza vanodhura ndo vanorira vanobhadhara mari dzakawanda uko kawo kwanzi kuheritage kwakadaro mahara kotikaendawo ende vakamera mumvuri mbuya vakati kondoka usingaendi 1 inzwa poster jabreza ndiye ari pamusoro kudaro kune guest yekumalawi iyo iri kuuya padare iri rembira andarainzi bira rembira rinouire iko pane ino nguva takachema 2017 vanhu pana unyani ndochekutanga gore rapfuura ndafukurwa kumaringowe kwakanoitwa bira rinofambana naComedy No Doubt Lois Mukadza iri bira iri rarei 1 2 bira racho riri kunzi mahara hongu zvariri kunzi mahara asi chekudya hanzi no food or drinks from the outside zvirova kuti zvinhu zvese zvaiwanikwa ikoko zvirova kuti zvaitengwa here inini hachaziva zvaitengwa bcause ndakarambidzwa kuenda zvikanzi vachauya ikoko vachauya vakabata tunhekwe twemumafodya twava tumasachets hazvinei tumasachets kana inhekwe vachauya vakatitira kese kanonzi kacosmetics kakarambwa pakaitwa doro hombe rakanzi final bira final wed rekuti final bira ndo rakavhura nyanso kuitisa dare
zvikanzi nyika kana yakanzifanirwa kudibira ivo vakariita ana mai Mugadza vakataurawo kumashure kuti hurumende yarohwa mari kuitwa tumapira tusina kana nematuro zvichidhakiswa. Saka unoziva kuti iri fainwa bira iri rakaitwa iri ngarimbodzikamirwa mvura irove pasi naye tione kuti saka idzi mbira dzaana Japureza idzi dzine guest wekuMalawi nezuro uno takachema vanhu 17 masekeroti zvamboreveiko. Saka inanzi Japureza ndikuudza kuti uchasangana nemhute amene kanoimba korwiyo rwokuti mhute ndanzi ndikuudze kunzi iwewe uchasangana nemhute. Dare iri ramakaita mbira yenyu mbira dzenze musa 27 zvakarambwa. Wani tine musikana anonzi Sasha ipapo kana mune posta racho akavhara kumeso kunge muIndia meno pahuma yake pane kanu karipo. Zvinhu zvaitotaura ndiri mumba akafira chembeni anda kungokutaurira Zimbabwe. Ambuya yake vakaita mbiri mbuya Madhuwe vakatombosungwa vakazombobudisa nyaya dzoti kune kurungofunganzi kuri kunyuka fuel hamene ingava petrol diesel zvese zvinhu zvekuipisa zvinhu zvematare nekunyepa. Iye ndokubuda akapfeka paposta renyana Japureza akapfeka musoro wake utanga muIndia anonzi Sasha iye nziyo dzake dzekumashure tamba mbuya Madhuwe wati kumashure ikoko zvine chekuita nemagure. Ivo vari kuchagwa mhepo irikuda kuziva kuti chakatibura 17 vanhu ava chii ende iro ridare rekuzofa kwevanhu vafa ava mai manje zvinobata South Africa zviri kunzi pamaoccasion 2 akaitwa makaita imimi makagara pasi makagara hurumende pasi makagara vaJoshua novaMnangagwa pasi mukazviti isusu na church yakatanga musa 26 27 28 September paino yanonzi Michael Mahendere murekwana Mahendere takagara takataura kwakune dare recascade rewhite rakaimbwa nemukoma wake pamwe ndianonzi Amos Mahendere pakatadzwe papo hapana video yafanira kunge ichishutwa inochekuita necascade iro coffin jena iyo. Mahendere akanga ari contest iyoyo yakaitwa kuZimbabwe ground ikoko kuno vanhu kwakaungana futi vanhu panext mwedzi wakavaniwa tubata wambutsu 2017 tichiuya inonzi Second Republic kwakanoitwa show yemahara kuchinyakare uko kwanobuda iri ana Japureza. Tinongotenda kuti ndimuridzo paposta ero akanga asina jira takataura ere kuti jira rakaitisa hundo rakafanira Prince na Chira jira riya patakazoti zvematare zvemidzima azvingoda kuitwa ngefashion. Saka zviri kunzi izvoni tambo dziri dzemachechi paZimbabwe ground nero dare rinobata iyu Japureza ari mukuru paposta ravo zvakasanganiswa zvese izvo zvakasimudza mhepo zvikaridzisa tsamwa. Saka kufa kwaita vanhu ava anzi musachamisa. Urombo hwesatanism wakapata ipapo wakamirira kumberi. Guest wavo iye kana akauya kana asina kuuya akambouyireshi iye Japureza bwanji kukarira rimodzi ndibhanda kani yake ndiyanji. Saka zviri kunzi iwo ndingokuudzawo hangu kuti uchasangana nemhute handina mamashoko ananzi kuti hanzi uchasangana nemhute iwewe zita rako nesenemi yako nemainitials 2 ndodaira inini handinazoziva kuti unonzi mukudze mukomberi kana kuti unonzi mukombe mukudze ameno but ndodaira kuti mazita ako first name nesenemi mainitials 2 Marawi iri kunzi kutamba kwauri kuita nabhanda dzinza rake kumashure timu ranakamuzi bhanda ndoye vamwe vanhu vane mhuri dziri kuchema muMalawi dzine hama dzakatizira kuno kuRhodesia kuchizonzi nhasi Zimbabwe vasina kuzodzokera kuMalawi vakangotsakatikira kuno zvikaranga zvemalawenzi zvichingoitwa mitumbi yemamalawenzi ichingovigwa makuva emuno muZimbabwe inyaya yeruu yava kamuzi bhanda. Saka zita rinonzi bhanda kune chembere yangu iya ndofunga munenge mukutadza kumirira. Saka Japureza iwewe mamalawenzi akachemowo munhu ane senemu ina ndabva kutaura ubva wangonzwa zvakandipetesa musi wekusatero kubira renyu raitonzi remahara ndatodawo kuuya vanhu zvakanzi iwewe une bonde kubva 2017 une 44 years uva 73 kusvika izvino hauna bonde nemunhu rume noti kuti wakaromba kuti ubude nedare rangu ndini ndakakubata musi wekuti haubude kunoita izvozvo gadzikika kusvika wapedza kutura dare rangu handina kurombera dare
Saka inini mbuya vangu ndo vakatondibvisa pafreedom yangu inini wenyama. Makeup kits angu ndakatopeta uko. Zvinhu zvangu zvese zvandangoshandisawo ndichazvisenzera ndakatopeteswa uko. Kana ndainoroji wotoziva maflats kwedu ma1 room. Ndakatonopeteswa uko. Kana ndakandamboenda kunoita imwe imba kuMalawi zvandataura 2017 ndakasangana nemotakedi yababa Mnangagwa ndichienda. Ndakanotovhariswa 4 rooms dzangu ikoko ndikadzoka ndinzifambire dare iri. Saka zviri kunzi kuMalawi kana kwakafa munhu anonzi Moses Ameno nesemenenge inonzi Makawa kafira kuSouth Africa. EMM iyoyo futi. Kuno kuti nemimi baba muri kufamba nemajapres kufamba nana Banda. Aiwa mapesana nedare renyika ine anzi wazonyanyisa muzukuru. Hapana achaziya kuti ukagera vhudzi rine rasta unoritengesera kana ngana kana kuti unotenga kuna ngana woisa mumusoro. Isusu kwatiri vachitaura azviko. Kana rangoururwa mataura raururwa ragerwa ratoraswa raraswa. Kana kuri zvekuti uchazoridzorera dzorera rako iwe ndongo nerasta worichengeta ndiwe wozoritungira ngofanana munhu ari kungoma braids ayotonzwanana. Saka ndati ndichikutaurire kuti mhepo iri kuti hasi kuchema vanhu vafa ndo vane crusade yakaitwa kuZimbabwe grounds ichibata Mahendera uyu Michael Mahendera netimu rese raMen of God muri vamwe chete rozobata ejapurezo yari kusimbisa kuimba ndachishanda neyebhando ndakubvunza yemubvunzo wesimple kuti Marisa hospital inoita zvinhu zveprofessional health wise kon'anga yezoya sei kana isusu tine hama dzedu dziri kumaparenya takunana Harare hospital yatinoti Salemuganga tinobvumirwa kutoroka man'anga dzedu nemazangwata avo tichiendoka kunobatsira health wise kurapwa kana achipuwa tablet kana injection penicillin amoxicillin whatever etc etc titoyoka nemazangwawo edu anenge mashera enyengeredzi tomwazira because mubvunzo uri kubvunza mhepo ndeyekuti chii chakaita kuti comedian uyu anonzi Ringo asazorarama iye apromiswa imba ende ukama hwaMarisa naBanda uyu ukama hwacho hwakamira sei ende iro bira rakaitwa rembira iri rakaitirwei isu tiri kuchema vanhu 17 vakafa pamwe nevamwe vakazoendera mberi nekufa chimbori chiko chamuri kuita manyanya mhepo yandinaye yati manyanya mandizwisisa zvinhu zvamuri kuita muno munyika manyanyisa. Ende tinotozviziva kuti nini chatanga kuchitaurawo pane n'anga iri kutobuda pachena kuti ndakanotora mushonga kuGhana inzwai Ghana Sala anobva kuGhana Sala anonyinyuta pakuva loneliness paheroes iko kunana Ghana ikoko ndo kune maspiritual fathers ana makandiwana naIbetenje ana Gauteng vaikuunganidzira mhero City Sports kana National Sports Stadium andi tikakutaura kuti baba Nzira chaivo vaiteta muteuro vari kuchikurubhi nekurimandi waitoroudza nhumwa dzainovapa maputi ndochikafu chataikontribhuta kusora babanzira kunovapa maputi chichiva chinopiwa vateta muteuro wegore ikoko chitoudzwa nhumwa vaimbiri vemweya wavo vachitoudzwa kuti itai muteuro wekuti nhasi mota zhinji dzine mastika emakapo emachechi ndakakutaurei panapa kuti mweya wababa Isaac Oguti wakauya mutumbi vakaviga muno muZimbabwe vari mweya wavo wakasara kwavo vakafira ndakakutaurira zvese asi zvangu ende Hilda Tilda tichatanga dare ndakamusvikira kuCall House kwake pano paAgribank akati mai dare renyiri ndikati mai dare rangu nini haribvume kuti ndivanze zvisi zvangu ivo vanhu vachinge vataura vanotaura because mumba mandoorara mumba mandobuda mumba mandakadzorwa ndayave kuMalawi ndakutanga new life kumusha kwangu ndo mandinongova ende kana ndatoresha unotonzwa takutodziputa fodya dzavo ndine 1 nzvimbo yandinopiwa fodya yandovhurirwa bakatwa iswa pamhino dzangu dzichingodisapia fodya kuti mhino dzangu mabuyo atosadza ende vanodzita fodya dzo ndo vakavaomberera ndo vakagara navo dare ndo vakawanikwa futi variko kunana Gender and Culture uko ndo vakavawanikwa futi vane maexhumas vacho vakavafukura ndo vakaenda navo futi kunovafushira kumusha kwavo ndo kunobuda fodya ende ivavo ndo vakamhurwa nachidhakwa uyu vatinoti weZimto akanga atora tsvimbo achisaiza kuti ndiri soko uyu mwana mudika netsvimbo yakanaka akada kunoisimbisa kuti chemberetwe kuMozambique akazofa
last year nenyaya idzo wafana kuita dare kana uri nganga dare rausingapedzi especially kurwisa daro nekuruchiva zvakashata zvinobayisa saka nhasi tati tibudirane pachena panapa nyaya iripo ndeyekuti iyo nganga iyi yakanotora mushonga kugana yekupa ichirombesa vanhu kuti vapinde machechi avo patakazoona ana magaya vachisvimha misodzi kuti maspiritual fathers avo vafirei iye achazenga akuzonopiwa kupi ndikakutaura kuti kune vamwe vatakafamba navo dare rambuya vaitotaura kuti ana magaya tinovapawo futi mishonga yekuti kuzare vanhu vachichi saka motaura kuti ngirozi ngatadze kutsamwa muchitamba nezita rekuti Christian muimi muchita zvinhu zvenyu mega zvine urongwa izvozvo tiri kuzviramba saka tinoda kungokutaura kuti baba Munangagwa musanete pamberi neTrabablas yenyu yamuri kutasira 2030 zvinake pati chiri kurwadza ndechekuti maZimbabweans ndisi tiri kupera ipapo ndopataiti dai zvaigona tochitora vese vatakutaura pano vopindwa navo nevezinata vachotya ndiyei president wezinata ndika vane ng'anga dzavo dzakachena dzechokwadi toenda kumatani kana kuri kumvura kunodhikiriwa kuti iwo ng'anga iwo une mhiko une gata rako rikukontributa kufa kwevanhu parodi apo muchida chide kuti Home Affairs bato rababa Munangagwa ribudise makofini ekunzi kanzi kana vafa national disaster president must chip in or government must chip in nekuhelpa. Yes, they are helping you, but vanhu vari kudzoka ndopane bvunzo makofini 40 wabuda vanhu vari kudzoka here population is it increasing or decreasing through death? Why kune vanhu vakadaro? Why? Saka kana kumakotsi kana kwasa kuvhurwa chapter isangomira chete kuti witchcraft ngaibve yangu va witchcraft inenge itone kuti takaudzana kuti uri muroi kumaraini kugeto tosundisana ndika musi wetrial ka kwakuve ng'anga chaiyo inokasta semakastera vari kuitwa vanhu ava vachitinokasta madhimoni kumachechi iyo vari magod digger mamen of god enyaya hapana chinhu chinombonakidza ipapo chiko chikuti asa kupreventa rufu munyika imi mune maChristians vanotanonamata hamusi kunamata imi ndimi muri kutaurwa nemadzisekuru vanobuda vachitaura aini sekuru vaya zvangu nditongovadira kuti vakabuditsa mazita evanhu vanova ndo vanhu vandaiudzwawo nambuya yangu but pandirozongovabblame maka ndiyo vari kutovapa nokwana nyaya dzacho vanotaura kuti isusu ndisi tinotovapa because havasi kuvapa for nothing vanosvika vobva the man of god 2000 yako yemudhara nanga iwo chinipowo komushonga pamunozonzwa nyaya dzemabhurugwa munhu anga anopa bhurugwa ramai vake kuti agarike munonzwa zvitauro wani isusu rita cheba akachekereswa neng'anga yemuchawa yekumozambique vakatora bhurugwa rarita vakatora dress rake rine lining pitcoat yakabatana kudhara nedress kana skate vakatora bra yake zvikaiswa mu10 kg yered seal mukoma waamai ari angauya neng'anga vakauraya huku yavakandipa ini 50 cents yezuva kutenga huku yavakabva nayo 50 cents yavo vega nokuti kuti sakanovatsvaga ndo vakauya huku ikaurayiwa nhasi mamalawens day havapfuye huku pamuchapenda havapfuyiwe huku pazozvanoziva kuti vana vangu 2 ndibaba vangu redudzira ini mwana wedangwe ndakavafutowo pati yekutorwawo kabhurugwa kamwe nditi tine 12 years 1985 ndo73 tine 12 years kabhurugwa kangu akatorwawo ipapo ndisatatomboziva kana kugeza ndichitodundurawo mazamu kugeza kwacho nikokuti period time nekugezawo miri ndiri mwana ndakatorwawo rangu akatorwawo kadress kangu kakaiswa mu10 kg imomo mune huku yaurayiwa kukatorwawo remukomana wewe akanorumurwa nezamu rake amai vaenda kuchikuru br pachinyaradzo akatorwawo kake kapendi akatorwawo kashoti kake akatorwawo katshirt kake zvikaiswa mu10 kg imomo mukomana mukuru ari mwana warita wakaita muhondo wemhure kana ari chikupu vanoita mhashu kana vari pastage vachiimba akatorwawo varume vazhinji kare tainzwanzwa nevane inonzi swimming trunk kana kuti pirano chiboksa chinotambo so chaunopfeko chake semunhu anga akuru wa 67 1967 anenge anganewo 1985 subset 67 kuma 18 wezo kasukanganisa akatorwawo swimming trunk yake taingonzo pirano neshoti rake neT-shirt zvikaiswa imomo nehuku zvikaendwa nazvo kuri kuchekeresa saka nhasi tingashamiswe nhasi kuti bhurugwa unodiwa neng'anga kuti uite bhegi uite mari isusu chaizvo zvakazvitorerwa zvikaendwa nazvo neng'anga asi ng'anga yaina doketi riripo chinorwadza nekuti kana vada unoisumudza ng'anga iyi aiwacho anotorwara unosvika tonzi hapo wozomuona ndarwara ndadinari because ndeve magirazi ng'anga idzi dzinotoziva zviri kuitika inini chaya kana chiya kumhepo ndotomboda kurohwa murodhu
ndokuti anoza mwana uyo akunofumura ene ndandimbofa ndakasvika kutaura because dare ndisandoya pamhepo pandave ndakagara vakatotaura tichiri kumasango kuti mwana uyu kana akuzotaura vakamuvenga nenzvimbo yakakwira vachati anopenga zvese zvaakakura achiita kusada kwake asi zvaitika nokuda kuti ndisitera kuti azobuda akadaro vamwe vati akangwarisa vamwe vati aye anozodididi waro penge chidhaka kwayo ndiye akadhileya kufukunurwa kwambuya vaida kutobuda 2023 dare rapinda kugender and culture 2020 but ndiye aenda achinotaura sirizvo kuna honorable vaiva baba vangu padare baba vangu vandakapiwa inini padare navakazembekazembe vaiva vainzi vahonorable Godfrey Mahachi mundinzwisiseni handakuti Emmanuel Mahachi akadyiwa namatinyanya ndati vaGodfrey Mahachi ndo vanogara navo inini muhome affairs ndo vainzi ndo baba vako uchiuya achifambira nyaya idzi kusvika mbuya vafukuru vadaenda chinotaura chinondishoropodza ikoko mbuya vanonga vakabuda kuWarren News 2023 inoenderana nemusi wavakafa 1 May 1983 ukatasa 2023 1 May yakanga iri Monday but zvakadhilewa nevanhu vanenge vachikura musoro ari iye anonzi chidhakwa wekuita tobva ipapo tozobata uyo anonzi Harare baba Harare ine handi kuvenge wenyama nditorotoro munhu wenyama but zita chete rakada kushandisa pakuimba kwako nekuimba zvinyadzi unomboziva here kuti inini ndakakurawo ndakadzidza paHarare hai form 4 ipedzawo paHarare hai ndini vamwe vevana vakanga vari paHarare hai ndichitanga form 1 yangu 1987 form 2 1988 kuchiyana Reggae Sunsplash tichienda kuchikoro kuchiyana Bruce Chris Nyameno nana Tracy Chapman takanga tichikura saka iwewe kana uchizviti baba Harare zita recapital city of Zimbabwe neunhu waunozoimba nziyo dzako zvezinyadzi inorwadziwa because inini ndichikura inini handimboda kunyevera life yangu ndoyandaranga kutaura padiki ndakadza paHarare hai tina headmaster ainzi Mr. Glover the white headmaster kuzvikoro zvese zvekuti kana vaya vanoshaina vatinodzidza kuma-A schools kunana Prince Edward Allen schools taingoti neHarare yedu ndisu muna 3rd national tina headmaster Mr. Glover murungu vakazoenda zvavo kuMount Pleasant saka iwewe kana uchizviti baba Harare chinja zita nangokumbiro chinja hako zita ndoda kuti zita rokuti capital Harare capital city zita rokuti Harare iwe uchiimba zvinhu zvisirizvo hazvibude nekuda kwokuti uri kudzikisira zita rokuti Harare nemaimbiro unoita wakangofana naBevuyo anofukura uyu isusu tichikura kana yeTembomena anotosapota zvanditira panapa tichikura isusu takakura isu Jabi achinesa paZimbabwe ground pari paZimbabwe uyu achinesa ari ipapo achizobudiswa ipapo akapiwa mukana wekunoridza nevainzi Tommy Dutch vachiridza mugomba umu mune makataurwa mazita akawanda rainzi Brits akanzi Tropicana akanzi Tetros igomba bhawa iroro achiridza imomo Jabi akazopedzera splitter akazopedzera aenda kwamunoti kuRumors akazopedzera azofa ake akuchubu ende ane musikana wake amukadzi mukuruwo anonzi Sandra akazvarisawo mwana airana Cheze Ntemba mabhawa akanga akawanda kana kuMalawi saka dangokuonesa baba Harare kuti zita rokuti Harare ke wanyaya kuridzikisira tinoshama kuona naBeva vachifamba vachifukura isusu taingozi anonzi magogo girls muAgani Center kana vangopedza kushama vachitamba zvemagogo girls vanopfeka zvakadzikama ana Katarina cheOxtodata vaipfeka makoseti vopfeka zvepadance padancing floor vakapedza vopfeka zvakadzikama saka ini aiwanda kuti zita rokuti Harare yoka wanyaya kuridzikisira music yako inini handiiteera ndikunyebera nekuda kuti hana kukura nenzira iyoyo isu taipfeka matenda futi tichitamba dzinonzi break dance tichikurawo nekuda kuti takakura mudzimba dzakachekereswa saka takatongokura tichitozvitamba no fix the body zviya zvokuti hauna nguva yekuswera pamba one Saturday unongotoenda kunonzi kuteen scene function yemuscat unonzwa hako Tommy Dutch wako wozonyengererawo kuti upindewo paRumors ono Jabi asi kuchikoro uchienda mabhuku tichitogona ende taitogonawo paHarare hai takatoendawo ne6 units 2 kumaths 4 kuEnglish tikazograduatewo manesed 2014-2013 pakatanga kurirayo mana men of God vachipfeka maristband isusu toda kutaura chirondirwadza kuva machechi ana men of God vana vazhinji vemumbare dzakasava mbavha vari kugara vachisungwa kuenda kuRimandi vamwe kutenda kumajeri but vana ivavo vakagara 2 years vakapfeka maristband ana magaya vachiti zvavo zviite but singazotowedzerwa jambo kapa nedzimwe jambo zvinotirwadza umwari hwenyu imi ana men of God uri kupi
ini rambo pamakaradzwa nene lati nasiri mundega ndikukufumurai iwo sekuru amene sekuru story ka sekuru ana vanosunga jira yevadhukura amai vangu mutsipama vanobuda pamedia vachitaura nezveman of God. Ini nambu yangu ndosaka vakati mazina angu ndakati chakata pavhu kuti muzive nyika ine kuti ine vanhu vayo ene ine maziso. Garai muchiita zvinhu zvenyu zvamunoita muchiziva zvakafanira vari kurombera kuti handidi murume ndoda kuta mari harare nemurume mangwana unobuda wegoenda nganga yako unoita tunhu twako zvazonetsa kuya paredhiyo pana chete tuda ndibatsirei wakambobuda uchienda wakangowaenda nani wega. Saka sort out your mess ndezvako izvi. Saka nyaya iripo ndeyekuti sida kuti muzive kuti ngaticheme tine tariro chiri kutiurayisa urombwa chiri kutiurayisa kuenda kuna machechi ana of God vanozopesera vachiuya vari maspiritual husbands kuvakadzi vavanoona mumachechi vakanaka kumafamilies vavanotoona kuti baba naamai vanouya kuchechi couple but mukadzi wakanaka anobvisa mataitsi emari yakawanda pamahigh tables vanouya vamuabhusa mukadzi iyeye but secret iripo ndeyekuti man of God achinoabhusa mumukadzi womo munhu mukadzi wake wofuti anoyofuta achiabhuswa wandikandana itime man of God ese ari muchiraundi chekunoabhusa vakadzi vamwanhu spiritual husband kana vakadzi vavo chamungarambe chii tarisai vanhu machechi kana achitanga vari zvavanenge vari mapfekero avo mahairstyles but kana vazonuna nemari vakutozviita varungu kuda kuti aonekere kuti kana mumwe murume uyu man of God agona munoabhusi womwe mukadzi waman of God ndo secret yana man of God vanoabhusirana vakadzi vavo because murume waman of God kana spiritual husband kana achiuya kwauri auye uchinatsomuona kakuti jizo chaiso chaiso aiwa is either wapepuka ongweta ngwamboyeva a short dream of him okutomufunga zviya zvokuti paunozonogeza ndo paunozoona kuti ingwani mumiri wako wakaneta like mwana wandakataura kwachikwaka akabva ati I bet I will never go to church nekuda kwokuti akatanga kupepuka achitovaona vari mumba mavo akati konai asi ndiri kuvafunga pastor why first time second time akatonatsoona ndizvozvo I've declared aiti ende zviriko izvozvo. Saka isi tiri kuti unhu ihwohwo upere unhu ihwohwo upere. Baba vamunangagwa ndibaba vane tsitsi ndibaba vanoda runyararo kana tikatasa flag yedu isusu ine runyararo. Saka zvisine mambonzwa ndakuda kutaura nedarere kwangu inini ndeapa mbawanga Gideon ndiye rero ndamatsula ndiye zonse zinachiitika ndiye tikulila msewe wa South Africa uyantu anaondongeka namwarila zika za Zimbabwe ziri zimodzi mubhazi ndawa kwatu Malawi ndiye pepani ndiye tilile tichiganzira mbuye Mulungu atitandise ndiye rero tikufuna kuti muze aMalawi wonse kuti aMalawi Mulungu ndo achisomo wachikondi wotandiza wodalitsa ndiye pitirirane kupembela mosa repela kupembela chifukwa mapedza chisanzu mukuziya chani chakwera anasokorera dziko la Malawi pompano eti kumbuyo kunari ndani Abingu Mutharika anamwarira tawu yawo mwarira anari kusogorera dziko la Malawi pachizungu timati temu isina kati sana amalize temu yawo yekusogorera Malawi but anapedzeka agwa ku Malawi amtenga kupita naye ku South Africa kenaka anamwarira eti ndiye iniyo ndichifukwa chani chekukonda dziko lanu munagwirizana rimodzi munagwirizana mukati yayi Abingu amwarira tawu yawo yosogorera dziko la Malawi isina kati bwanji titenge mpwanka pachizungu timati young brother Peter Mutharika abwere pampando akale asogolere amalize ntawi ya bambo Bingu Mutharika ine mnagwirizana Peter Mutharika anabwera pampando anasogolera yeti anamaliza temu ya Bingu paka yafika kumapeto yeti kenaka yata temu yanafanira kuti abambo Bingu Mutharika amalize chifukwa anamwalira ndiye anamaliza uja ndi mpwanga Peter amaliza kenaka munati tipangeso ma-election munapanga ma-election kunapedzeka Peter Mutharika ndi Joyce Banda neamwanjo anatupere mwina ana Bagiri Muluzi mwina Kongo chikwa ndiri mpwanga ama yangu ndiri kudziko la Zimbabwe kunkaka naye amwe yangu achinalita awo anari mkazi wa bambo Gideon ndiri mbumba yasachoka kwatengani kwa Vijalona ine epiri kufuna kuti mumvese senkani imene ndiye asogolera
Peter kumaliza term ya Bingu munapangaso election kena munamponya kumkonda Peter anasogolera eti kena akapanazo peze kamabodza kuyangula zambili kuti akuba kaya kupanga chani ndiye munamchosa eti amaliza tawi yake Peter tandaoza kuti ndikunena kuti Peter analowa pa mpando kumaliza term ya Bingu ndoko yampa kena kamaliza munaso muika umoka kumufunaso kuti akhale asogolera anabwera kachiwiri kena kakachitatu anazochesedwa kunabwera chakwera ndiye lero funa kuti mvesesa Peter mamponyaso kuti andauza kuti dandaulo la bambo Bingu sana kamwarire mwa bwino anamwarira mazizi kusima bwino chifukwa cha anthu oyipa makana ndi maganizo oyipa ndiye anamwarira ndiye chifukwa choti wosana kapume kumanda bambo Bingu anali kukhala ali kuzungu kuyankula kwa Mbuye Mulungu kuti bwanji ndinamwarira bwanji ndinamalize nthawi yanga yosogolera Malawi bwanji ndiye Ambuye anamoti wabwera kale thupi la iweyo wakhala kumanda bati mpepo ya iwe ndibwezera yokhala kwa mphanga wa iweyo Peter ndiye ndifuna kuti muziya Malawi kuti mwabwezera Peter si kuti chifukwa chanu basi zili ndi mpepo ya bambo Bingu apasiwa yankho yekusogolera dziko la Malawi chifukwa aifuna dziko limeneli analisiri munthu oyipa tawi yawo ya mpepo ndodo ndi yabwino funa kuti amazimbabwe adziwe kuti munthu kakhala uli ndi ndodo ya mzimu ndikhale munthu akupanga chipongwe sa mtundu asingateke ende singateke Bingu apasiwa yankho yosogolera dziko la Malawi pamphanga kubwezera kwa mapanga uyu Peter amvere Peter akumveseseni Malawi asapange zija zitumachura corruption yayi chifukwa abwera ndi chifukwa cheyankho yapasidwa bambo Bingu ndi Ambuye Mulungu wa chisomo palibe vuto kuti zingakale za mtundu wanji kuti anthu oyipa amaganiza moyipa amagwiriza makobiri kupanga satanism kufuna kuti dziko liwondengeke ndiye palibe ndiye ine ndikuti bambo Peter ndiye ndikusangalala kumva kuti niyo mabwerera makhalaso pampando ndiye mumvera Malawi azunzika kwa nthawi yaitali iniyo ndi dziko la Zimbabwe tili limodzi Bingu anali wogwirizana nangabe ndiye Bingu munapita kale ndiye mphanga wa akhala ogwirizana na abambo Mnangagwa tiyende limodzi tikale limodzi Bingu nthawi ya muli ndi moyo ini machokera kusanche kwatengane timadusa Chikwawa Ncholo Zomba Mulanje tiri kupitirira timagwirizana pankani ya traditional munali munthu oti makayamba kuvina Bingu palibe futi munapita kumanda bati mukundimva Amalawi anali mudalo omwe kuvina tiyende limodzi tikale limodzi zonse zimachitika chifukwa cha peace ndiye chimodzimodzi na baba Mnangagwa anoda peace munorinyararana nguva yekutaura zvakawanda anogara ari wayi naizvozvo tiri kuti baba Mnangagwa chiri kukonzeresa kutonga kwenyu kune vari kurwadziwa nekuti sei muri kutonga asi vasakangana kuti makaunzwa nemidzimu yenyika kuti mubudirire pa 2017 movement yenyu naizvozvo rambai makashinga rambai muchichinja nyika azvinei kuti pane homwe yamakati tinobatsirawo kana tsaona yaitika vamwe vanhu vakutotibura kuda kuzadza magata avo nhasi nda kuti muchiziva kuti beta vanhu vakafa nebeta vaida kuti ndichikutaureke kupesera takanopinda kudziva tichifambira dare rambuya takanosangana nevanhu vakanorara kubako vachirarira kuomberera midzimu yakaipa yeparodhi kuti vanhu vafe vawane kuwana ropa mangwana makuseni isi tichinomukirawo makuseni nedare rambuya veda takanosvika iyo vachizungaira mumasango vabuda mapako vachiti tikutsvaga makii imhuri yekupiko iyo inzwa unzwe kare nguva anatsika mutanda kwakanga kune vanhu vainetsa anatsika mutanda vainetsa vamwe vakafa nesuicide asi pane munhu waana akaita mbiri ainzi Boniface Muponda munhu akaita mbiri but kuna mwana ana chaakavabatsira but ndakazoshandiswa nzi Boniface Muponda waye ndiye akunzi Sekuru Katerera kana murimi mune hwesa vanhu vehwesa takavasangana navo kumasango varara mubako hapana kuzombotora nguva beta richinotibuka idare inini ndinongokutaura kana mukanodaidzana ng'anga dzinenge ndinoda kuuya tobudirwa inini handitsvage simba ndakazodzwa kudhara
nekuda kwokuti kana wakatadzirwa kana Mwari vakukupa ansa yako mukutadzirwa zvinenge zvazvaMwari. Takachekereswa murearita, tachekereswa tine ng'anga yatakavhurira dhoketi, but ng'anga ineta minana. Mapurisa vakada kunoisunga zvinotonetsa kunoisunga, asi imwe yakushanda nevana venyika ino kuita urombwa. Ngofanana neyo ng'anga yakaenda kuGhana, yakaenda kuGhana kunotora mushonga wekuti inopota ichipa mamen of God kuti aripe off, kutadza kunzi rotsitsi maZimbabweans anenge achiendawo nenhamo dzawo kunoita izvozvo. Ndosaka wakanzwa kuswera Babanzira kwakaimbwa nyika ino maiwe, vakazviziva Babanzira vakafa iri mhepo yengirozi yakazodzwa. Ene kana sowe ravo ukasangosanganisa chete muteuro unorarama. Asi Japresa hanzi bira rawakaita iri iroro remusi 27 September vangasika vanhu kuriita. Pakanga pane kamwe kasikireti kemhepo yerima kakakochekera ikoko. Vana vese vanhu vese vakanoatenda dhati bira iroro. Vanga mune zvimaartificial, zvimahairstyles zvenyu, zvimarasta zvekunyepera, zvimanails, zvimaeyelashes, zvimamakeups, makatotoshora mhepo yana neyanda. Sekutaura kwaingotwa navaSimon Muzenda, neyanda nyakasikana. Saka zvimwe zvinhu zvakuda kungoiswa mutemo. Iko kugender and culture kuZANU-PF tinotoziva kuti kune vamwe vanonorejista machechi. Mamwe machechi ngaambonorejistwa. Dzimwe ng'anga ngadzimboongororwa padzinouya dzichiziva kushanda neZimbabwe, because Zimbabwe nzika ndimi muri kupera. Saka nyika yacho 2030 yacho inenge yakugara naniko. Ene zvinhu izvozvo zvipere kwazoti kamwe kekupedzisira pano pambara. Munhu akavhura takshop yako wadira mvura dzako dzawarara wakaombera kuti uite mari. Kana ndazoyazotenga mushopu mako wadasta kudhara, kana mureception chemo watochaira watora bin rako warasa. Kana ndazouya usandipumhire fune tumatuma-feather dust 22 tumwe twacho twaaneka urombwa zvakavana wakomana vasvina vaswera vachigera vanhu veDRC. Havasi vanhu chete vari kungogarira kugera, muzvizive. Vamwe vacho vane zvavanotoita spiritually, muzvizive izvozvo. Muno muZimbabwe maZimbabweans muri weak panyaya dzemaspirits. Aya pachikoro yenyu kaakadhemika iwa nekungwarisa nekukopera muri macorporates aya munogona, but zvimwe zvacho zvemidzimu zvayewa muri kukanya zviri kuzokutoshoresai. Mashoko iwayo ndati ndikuturei nhasi munhu magara mazviziya kuti aiwa unhu huri kuitwa hwakashata. Baba munanga kwaimboda kukuvanzai dare rabuda nambuya ni kana vachida kunditora ngavai vanditore muende neni kana kumadziva enyu neng'anga dzenyu maunondiongorora. Ndati ndikutaureti hanzi musacheme zvenyu nedare revana vakafa. Tanga ve17 avo vakatoridzirwa tsama unzi mudhara wabudisa makofi nevanhu 17 ausati. Tinowanzo kukuro venonzi repatriation kuti varove vari kunze kweimwe nyika vangozouya vari makofini kurwiswa ikoko. Asi tichingoti baba imakauya nenyasha dzenyu. Tora example yaAchan. Achan akatorwisisa Joshua nekusateerera mutemo waMwari. Saka imi munofanira kuziva kuti kutungamira kwenyika muti panguva diki iyoyo hamuna kana ma 30 something years plus sezvakaita vaMugabe. Muri kutorwiswa, kune vari kutodeclare vachishandisa mari dzavo kunzi mimbi weguwe kunzi mimi vanhu vari kungofa vanhu sei zvakawanda isi chiti kwete rambai muchigadzirisa semagadzirisa amakaita panguva yemaovhesi vakanga vauda kukumukirai makagara navo pasi mukanzwisisa sematendera tiri kuita pamabhonasi amuri kupa unhu watataura uya unonzi professional contacts nemapfekero maethics nemaethics ngazvidzokere zviitwe unhu. Kana ari mupurisa I don't mind nezida rake raakagara naro, kana yastewa yamaisRebecca Chisamba zvitori right, because uchapenzesa uniform ingava yenesingo, uchapenzesa uniform yechipurisa kana yechisoja nekuda kwemazi hairstyles. Isi tichitaura kuti mahairstyles acho ndo akapfekedzerwa dhuku maishwai mahofa kwanzira ndaiva sign yekuda kuti kune dare remusoro ende pachokwadi yombuya nehanda kamusoro kunyepe. Saka zvimwe zvinhu zviri kuuraya nyika ine vakadzi manyanyobata ende makushorera midzimu yenyika nekuda kwekuda kwemibiri yenyu kuda kuti munzi muri manjuzu. Zita rekuti njuzu pacharo rega rinototyisa because harisi rekutaura, because panjuzu panogezwa mvuri. Munoziva kuti munhu unogeza mvuri wako fodya yebute wogeza nemvuri wako kumira kana pamadhaka ongotora mvuri unozvisanganisa wogeza champupuri chaipo vanenge vachifamba ipapo.
kutouya umbamenyi kumira mutswi anotouya. Saka zvimwe zvinhu zvamuri kuita muchinoipisa nzizuko muchienda muchinoita zvamunonoita neidzo nyaya dzekuenda kunochemana kumariro muchikechana pese pese rango basa resex worker. Inini hangu I wish kuti chibasa ichocho Mwari wangu chingobviswa kana nekuda kuti Zimbabwe ini yakararamiswa neChristian neningiro as Christians. Muna Bible usave pfambi kapa 10 commandments. Unodire kuti adulta chibasa ichocho chakambobva kupiko kumbare chako kune chipatara chepambi zvishatanga kuma 2014 vaitounyoresa vachinopiwa medication. Iyo zvinezve isiri pfambi yangonanga kana kwarera hospital kana kukliniki inongonobudisa mari yekadhi inongonoudzwa nzenda prescription yako inanotenga kupharmacy. Saka ini muri kubenefita chiko nechikliniki chenyicho cheupfambi ende takatonzwa vanhu vanochibheka vari kunze kwenyika tazviramba izvi zvikubvisa unhu kune madzimai ari mudzimba nevarume vavo ende zviri kukonzeresa maGBV. Noona kuti munhu achangoti inini ndina gweta rinomirira chihure ndine chipatara chandonorapwa but pachipatara pafea hatimboda kuvanzirana because pakazosvika nguva yekuti vamwe vanhu vakangozviti iwe ndinongorwarawo ini regai ndingonotora ndiri hure ndiwano access yekurapwa vachapa mishonga. Saka ezvine zvamuna mishonga yamekupiwa plus iko kuenda kunorara imo mamunoitira zvihure mumakwenzi kunjanji kana kupi mhepo yenyika ineyo inenge ichizviona muri kuzviitirei. Saka mapurisa futi ngaachi kana chabviswa chibasa icho chechihure ichi mapurisa ngapinde futi mundima achinosunga ikoko kana kwaimbosungirwa noloitaringa ngazvingonodzokera kunovasunga ikokoko zviri nane muite mabasa emaoko. Government kanikwanisa kukisa mari pasaidi yekuti achipiri kana kwaita national disaster tinongokumbira kuti ingoisawo mari pasaidi yekungoti vanodawo mabasa emaoko hatisi tese takapasa chikoro academic mumwe munhu anokwanisa kungonoitawo weaving cooking and so forth and so forth. Muchinatsouya pamba pevanhu noti kupa mavolunteer bhozi uore uri kwese mukanya akaimba corruption something for something nothing for nothing. Saka naizvozvo vamukanya vaya vanonzi vaThomas Mapfumo vaya vanogarwa veve mhepo yeumukanya hwo vakagara vakatozvitaura ende nhasi muri kungozviona corruption hamune mukanya akaimba corruption song kare but iye zvino zvimakuzvibvuma makutesa maplacards muchitotaura kuti no corruption. Saka isati nhasi muzvizive izvozvo kuti vamarisa imba yenyu imimi yakatsva nekuda kwetsamwa dzenyika ino nekuwanikwa muchientertaina bhanda n'anga yekunze ndo chekutanga. Chechipiri mamalawenzi vamwe vacho vanotamba gura asiro mamalawenzi ese zvigure vari muno munyika muno vasina kuzombodzokera kunyika dzavo kubva pavakatiza nguva yaitongwa nakamuzi bhanda ichanzi Nyasarati. Mamalawenzi acho vamwe vacho ivavo ndo vari kugadzira futi mishonga yekupa vana venyu maZimbabweans achitoita zvigure achinotsautsira futi pakuchemana. Kashoma kuona munhu afa kugeto panoshakwa chirori chakazara gure vachinyepera kuzvita ana gure wamukuru ndiye hakuna. Kumashure ndakautaira zvigure zvekuMalawi zvinotonokumbirwa kana ihuku kana imbudzi kuti uyaiwo hazvingowanikwa zvingori faranu kuMalawi kuriko kwacho kwazvo. Inini ndikutaura from experience because ndikwatu Malawi gure saangangovhina nthawi ina iliyonse palibe nkhani akaropedzeka kumariro mapita kumene kuja kunopemba nawo kuti agule tabwerani mwina tipereka nkuku. Ndiye dziko la Zimbabwe amangovhina kupangisa gure ngebusiness. Zvinhu izvozvo zvakashata zvekuitwa maZimbabweans zvekungoita zvigure pese pese. Mimwe mitemo futi inofanira kunge ichirambidza kuti kakaonekwa kakati naked kakasachimaski ngakarowe avambotyiza kuti hanzi vanokudonhedza woita chironda chinopera havana kusimba veve because vanhu vari kuvashandisa vari kuchodiwa nezvipande kuMalawi because vamwe vanhu vakasiya mhuri dzavo ikoko vana vangokura achitongora vari kubara rimwe dambo anapita kuZimbabwe sana kabwere baba kunokwaita basa rekupfekedza vana vemaZimba vachichitawo vezvigure hatisi kuzvida izvozvo nekuda kuti mishonga yezvigure ezvine zviri kutiburwa amboda kukuvanzai zvakangofanana nematiburwa nemhepo yakasungwa pane vakomana vaimbove warriors vakaonekwa vane tani rembanja imi maimbozovewo nembanja idzodzo muchiti muri kuenda nadzo kuti inini mwana ari kutaura pano ndakakidhinepwa nen'anga yekudhamafose ichishanda neyo machembera anozvita anasoko vechikadzi kuenda kuneni kuMalawi vakandiputiridza nemishonga kundisiya
kuenda nene kuMalawi pakudzoka kuzondisiya vakandibhukira munonzi muMozambique mulodge asi chatakanetsana iko ndiro ndakati andikupe passport yangu vachisimagura mabhegi akanga ane 100 kgs dzembachi zvichibva zvaonekwa nemhepo yekwangu kuti mwana wedu aunzwa kuno zveginya nekuda kuti kwaingodiwa chine mbanje dzeZimbabwe imi maakuenda kunotora tani kana werevha kwamakaritora ndine urombo zvenyu nenyaya dzembanje dzamakabatwa nadzo imhepo ene chekupedzana kuti nyika izive kuti ndi baba vangu vari kundida padare renyika mbuya chizofukurwa 2024 iri dare rapinda kuZANU-PF 2020 tichatanga kuti matara aibuda nekuzinata akataura vanhu vangu kuti kuda kuti vabude muZimbabwe hazvine kuti vaimbouya nemari dzavo vachakwira mapasipoti apa ngavabude vauye nekuda kwokuti ndine kodzero kufanira kudzokera kumusha nekuda kwokuti hama dzangu dzinofanira kudzoka kuno kuZimbabwe kuenda kurinda rakafushirwa kubongo baba vangu ndakatoti vakafushirwa popa not kuti vakashayirwa mari kwete asi vakati hama dzakati baba vaigara kumayadhi tinoona vachemera kuMbare kwagara kune dare raambuya vasina kufushirwa mune zvakanaka vasina kuisirwa choto ndopafura kuziva futi kuti choto chemariro hachingobatidzwa ndo dzimwe futi dzimwe nyaya dzandakanganwa kutaurira choto chemariro hachingobatidzwa chinogarirwa pasi nevehukama vobatidza choto nyangwe michitoziva kuti ndoma vanogara akachemerwa kupi hamuna right saka makaita kune hanzvadzi yangu inobuda yekumbudzi ndimi vakomana vekuMbare makabatidza nega choto isita ndakamirira vakuru vedzinza kuti vatiudze kuti choto saka ndoda kuti munhu mazviziva futi kuti zvimwe zvinhu zvamunoita dzidzai kuti manhu wenhu anodiwa mabva kunofushirana dzidzai kumaZambia kuti anodiwa panhamo dzidzai futi kuziva futi kuti choto chinotobatidzwa nevanochibatidza nekuzotsvaira mudota iroro mari rapera zvine vanozviita but imi muri kubatira zvinhu zvese pamusoro kunyanya imi vana vanhasi mangwarisa kana tekinoloji mangwarisa nekuchikaranga zviri kuurayisa tikaenda kumakuva kuvana vadiki ndimi muri kuvigwa neshamhu dzenyika muzvizive izvozvo saka ndati muchizviziva imi kuti ini ndiri kudiwa kumusha nekuda kuti baba vangu havakabuda ndakakuti havakabuda tsoko vari vatatu ka3 Monday varipo paflat Tuesday varipo chitatu vasha zvibvunze kuti pa14 flats dzematapi sei vakava pablock 4 nekuda kuti ndo mune mhuri yainzi kwaJuri ine mwanasikana akafa ndisasatamba amuna aitambotamba akasandidzorera sketi yangu akanovigwa kumbudzi ikoko akapfeka sketi yangu saka vakauya paflat papo ezesaini nekuti idare bozi ndi mwana wedangu yaanokosha nhamo dzese dzepasi dzakatarisana nemuzvisiwi saka ndo chinhu chamunofanira kuziva icho nekuti pakatadzwa iva baba vangu vacho nekuda kuti vakanga vachimhurwa nehama dzaambuya semukwasha kudzitakura chitunha from Harare to Zaka vakatadza vakawirirana mai yangu vakasaina ambuya vakavigwa kuWarren News saka pakatyiwa tikada kuvachemesa hama dzacho dziri kumabvuku hatina kuwanda edisu vemuMalawi tinenge takuti vange tiri kuignora dare riri kupengesa amai vedu vano ndiye mukadzi wababa hama dzakazvitya saka tingatingotedzere mashoko akati kuti ini ndikamwarira usandivigi ngandingoendewo popa asi ndinozongobuda ende vakabuda vari tsoko saka sezvo mbuya vakafukurwa takurana zeta culture yedu saka ndinokumbira kuti muzvizive ndinofanira kuenda kuMalawi ndakabutswa muno nematare enyika patsvimbo dzenyika 2019 kuti ndidzokere kuMalawi ko tinofanira kunodzoka tienda kumbudzi taenda kumbuzi baba vari mukofi vari mugomba rine vanhu 10 ipapo ndo pane dare ndosaka toona moto ndiyo hasha unobuda zvichibatana nemhepo dzinosumuka futi kuMalawi nekuda kwehama yawo vari mukofi vari mugomba rine vanhu 10 munhu wekutanga munhu wenyu wenyika ino akaiswa pekutanga wechipiri ndiwo baba vedu vobva vazoita 8 bodies dziri kumusana kwavo saka vakataura kuti ndakabuda ndiri pamutupo sandikakare kumanda muantu 10 chifukwa chane ndiri ndindodo ndiye singateke ndiye mwana wangu amafunga uturuke mudziko raZimbabwe upite akupasa tandizo kaudza zoonadi zvandikutaura zvine mainterpreter sezvamunongeta kukoti kune mainterpreter anotaura chishona kana chiri chirungu ndiwe na PP wanorwana kana iri major city ndiwe pachirungu pachishona ndatotaura kune mainterpreter ari kunzwa zvandikutaura pachichewa saka nyaya yacho ndo mumvuri wakunetsa mudzinza rangu zvambuya takatopedza vakafukura vasara hama vaite zvavanoita nemunhu wavo takuchitaura isusu vana vemubvakure vana amai vakatorwa bhurugwa nebra nedress raonerine nesu vana vacho vari vemurudzi tichinochekereswa zvakafanana saka ndakautira musangofunga kuti chikwambo mishonga kana chikwambo chiruma unova futi uri munhu uri kutoshandiswa your sweat your blood
zvinhu zvako iwe kutambura kwako iwewe zvichitoita kuti munhu agarike. Saka zvinhu izvozvo baba vedu isusu vachiri vapenyu vakazvirwisa. Ndosaka muri kuona ndiri pano. Dai vasina kuzvirwisa, dai hama yangu akafa 2009 ndiri muno muZimbabwe, dai mhepo iyo ndiri kupenga musingandizive. Ndakatoitwa take over, mbuya hama yangu vafa, mhepo yakochekerwa mwanasikana. But nekuda kwokuti baba vangu vakazofa 2004 dare ratambwa 1985 vakagara vachitoriziya. Semunhu aitawo zvemhepo, aitofamba nen'anga yerura ainzi Dhuve inotozikanwa kuZinata. Apana yakabuda pa TV madays ya 2004 uchinzi vofurufushwa wazukuru nambuya vakavigwa nemabhanditi. Pana akakomenta kuti zvakaonekwa pachena kuti kuripa ngozi kuita se kupedza ngozi kuiripa. Baba vangu vakagara vatopolisha nyaya. Saka makona takuwana simba rekubuda pamhepo tichitura nyaya kwamuri nekuda kwokuti kutaura kuno kwatiriso. 2017 sangana nababa Mnangagwa 23 December ndakazvitaura paya. Taitoenda kutsvimbo yainogadzikwa hanzvadzi yangu. Amadhara vakudzisa hanzvadzi yangu kuziva nezvetsvimbo iriku. Saka soko uyo anonzi Chidhakwa paakada kundirwisa inini aitamba nenguva yake asingazivi kuti ndinokutoonekwawo from a distance. Hazvinei kuti nezvakamira sei, isusu ana baba vedu kana vachinoomberera tsvimbo yedu yapiri inowanikwa futi yakashandiswa naKamuzu Banda achisimbisa mhepo yaidiwa nababa vaMugabe. VaMugabe vakanga vaine mhepo, hatingoda kutenderana panapa. Mhepo yakanga vaine yanga yechengeto yavo nekuziva zvinhu zvinoitika around. Kana uchida kuvaukira vaibva vazviziya, kana vakakura musoro muhurumende vaibva vazviziya. Mhepo idzodzo dzakagadzirwa naBanda achisanganiswa neyapiri. Saka ndiri kukutaura kuti baba vangu vakamera mumvuri vakati ndoda yakwati Gabe yachoka pamupando ndiye dziko raSinta, ndiye mwana wanga uturike mudziko upite kumudzi, udyere Christmas konko, ubwere chakasina kana nati. Muri kunzwa vanonzwa interpreter. Baba vangu vakabuda nyika yachinja, tsvimbo yedu yapiri yakashandawo naMugabe panguva yake yachinja. Chibuda yoende kuMalawi wonodyira Christmas wozodzoka chigore risati radzoka rapera. Chaka ndozvinoreva kuti gore kana zaka zvinoreva kuti gore. Ene takabudwa musi 23 December parodhipoti tichitokwira bhazi reZibuko tichitoenda kuMalawi tichitoona mota kedza baba. Pataizoti paya panakataura takaseka vanhu vachiti mudhara akapenga ari kudhiraivha ega ende igamba Japureza achirura nemasongs ake. But patakaenda iko takazodzoka musi 29 chaka chisati chadzoka. Saka chizvibvunza iwe kuti sei takazodzokesa monzi budai isemugorero weSecond Republic ichiuya. Chibva ndazonzi ndega iwewe chienda Malawi musi 5 June 2018. Chibva ndanodzoka ndichinodzoka mahositeri matapa achinotsva. Ana muri kunzwa nyaya dzachidzi kune vakanga vaona kuti mwana uyu wemumatatu ane mhepo zvishua vanochingidzira mhepo dzevamwe kuda kudzishandisa kumasoro. Fana nehositeri randogara mune vanhu vane masoyo dzen'anga tsvuku, vane masoyo avo ekuhakira mhepo dzevamwe vanhu vachirapira vanhu. Imimi maclients muchinonzi tenga kapaindike mukaka itasoita watch out because pachava pamwana man of God even nemachechi avo achabva ngotiwo fototo dzinenge dzatohondwa because mbuya vari kuti inini chakapisisa musha wangu inyaya yekubikira magandanga ndokuzowana rubatsiro rwekudzoka pamusha wangu. Asi zvikuru zvangu zvinongofa nezhara, asi Ishe Bota kuzaka wadi 30 anondiziya, yega chiti wacho anondiziya. Zvizukuru zvangu zvoraramira kufudza ng'ombe dzaSabhuku. Ini tsvimbo yangu yacho yakashanda basa rei. Iye Rita uyu akagarawo kuchikurubhi, iyo imba yake yeHarare iyoyo, Mbare iyoyo, tinotoda kutomutananiswa nenyaya yechikwereti chemaziga anenge anotosvika kuma60,000 zigi. Tikutotadza kubhadhara noti kuti kutadza kuenda kubasa, kutadza kusenza. Tikaenda kunosenza iyo vanenge vachitivhurumutsa vachititira minana zvokuti wegonopesa wangoti mabhosi angandide wosiya. Tozvibvunza kumatare kwavo kuti ko zviri kureve zvonzi ndinoda kuti inini zvangu zvanofanira kunge ndichipiwa zvipolishe. Zvichireva kuti isu tinofanira kubuda muimba yamai vedu tonotora hama toya kumbudzi toita zvemurudzi musena ana vanhu baba vedu. Imba iyoyo ichiexista but hamene karamba ichiexista nekuda kuti isusu hatikwanisa kuibhadhara. Iye Rita wacho akutodaidzira ni mari yangu yekwaDAFS ndakazofa 2009. DAFS ndiye ndakatanga kubhadhara 2002. Vangane vakafushirwa nemari yangu isati yalapsa. Dai pasina wowisha akazondiviga. Saka inini DAFS ndinoitira mumvuri. Saka ndakutaura kuti DAFS nedare. Saka baba Mnangagwa kuirosa
itai kuti vanhu venyu vamunoziva kuti yakafa it's obvious munozviziva pakubata nasi tuyanoita ngavabva vangogara vachinja mapolisi or else kana iko kuchienda nikawo chatakamboitaura nyedhafs vakatotsinirwa kuti bhuku rako redhafs rariita asina basa mari yakatorapisa tikabvuma isu venyama asi ka vakafa varidzi vezvinhu izvi havasi kuzvitambira pamwe vanoda kuti ndipiwo ka 2 cents kanguo nedhafs ndio chinovaisirwa kadombo muvhuma vari vanosvika rini maandateka kumbudza achingodimbura miti paguva rake vachingokura mamwe mazwi shizha mamwe anongoshamisa iri minana koye mukomana iyeyo kisirwa dhore wardrobe andikakamera muti zvinhu zviri kuitika saka zvandiomera koyenini baba vangu havasinoda kuramba vakatsimbirwa nemabhodi 8 mumaskeleton avo vada kuti womamalawenzi auyewo aitowo chivana saka muri kuona kuti mhepo dzinosumuka dzagara dzirimo kodze vamwe vanhu vanadzo mudzimba dzavo vane nyaya dzavo dzisingataurwe kumhepo vamusingazive nezvavo ndianani handika vakawanda saka munofanira kuziva kuti munyika muno mune mhepo futi ko dziri kuzonorombwa dzozouya idzo dzeiwo mapostori anoenda kunonamata kumakuva kunana Warren usiku chitena kupinda kumakuva vakaisa zvito zvavo mune muda kunamata vakafa RIP takaitaura muri kuikanganwa kwese ikoko ngakubve kana ipapo pahipa paunyana uchingoyambuka uku kuna bhomba wemabhodhi regreen ngabve ipapo kwete mireza yemacolors iri kubudikira ngazvibve ikoko tongorespekta maruva iwayo akaiswa ipapo amene kana muri kunzwawo mashoko angu please ndinzweiwo zvinhu izvi hazvisi zvangu ini ndakanga ndaenda kumusha kwababa wangu ndichinoti ndinonogara ndatadza ndikavafukunurere mbuya asi vakanondidzora ikoko vachiwanikwa vari kumba yandandani chisenza kumalawi ndichitoyova nemba yangu vakamera mumvuri murume ana amai mutanzania nababa mututsi kuRwanda tinoziva kwaKigali Kigali kwakawanikwa mutsvairo nababa munanga kuti mutsvairo muno nekunaka kweKigali kwapoka gamwe kune vaenzi matutsi nemahutu saka iye akanga ari mhuri yetutsi vakazobudiswa neturuhonde Rwanda vakaendwa vari kuMalawi akazopesera kuTanzania kwaamai vake semutanzania but nekuda kuti mbuya vanobuda takakutaura kuti mbuya vanobuda akabuda ikoko tikadzoka kuzoita basa ravo norati vakafa vakarara nini ndinowo vakara saka takariita karakapera asi kauyoka ane tsvimbo yake yakasiyana ndopa mufana kuziva kuti kana muri vetsvimbo nokwanisa kuti kudananiswa vetsvimbo netsvimbo sedare patakambotaura kuti soko nesoko vakadanana zvakaitika futi kuti ndakanowanawo futiwo munhu ikoko ane tsvimbo yababa vake vari vekuRwanda asi akatoisiya 4 rooms idzo 2012 August Friday ndotoziva kuti asa 2012 musi 17 August yanga iri Friday akangotiza vangobuda vabudira avaenda because munhu wematare aitoziva kuti munhu andafambidzana naye ane mhepo avazonozvidhipenesa arimo muMalawi avauzwanzi uyu ane mhepo inomutera yambuya amai vamai yake muchangani from Malawi ndo yakaita kuti baba vake vapokwe amadza baba vake vakaramba kuviga baba vake vachiti sitoita mariro ano akakosha emubva kure komudzi wenyika akaenda nepopa ichinzi nini mukwasha ndini osenza basa repasi pasi ndashara ini ngandikuendawo nepopa baba vangu vakatoenda nepopa zvekugara vataura vachiri vapenyu ndopai patogara takautaura kuti kana munhu achiri mupenyu akasiya aisa uyu musarwise uyu akasiya ataura zvaanotaura ari mupenyu musatore pfuma ana system tazvida vakaimba pfuma moirwira asi chichi munozvisiya zviriko ende zvozvo zviriko saka maZimbabweans kuti mungoziva zvangu kuti pamhepo yambuya vangu vabukana vatadza kuirana japuresa hanzi uchasangana nemhute vangoti hangu ndanzi ndingokuudza kuti mhute zvarevei ini ndikanzwa chinonzi mhute hakusi kupoterwa remumhepo yewaiti yekuti handitozomboziva kuti kuenda nekupi hanzi chingokutaurirawo japuresa kuti uchasangana nemhute wanyanyofambidzana nababa vanonzi vabhanda vatori nevamwe vanhu vakameresa mazamu vachigadzira mago back to the center vari kupokana napiri kuti vanogozodaro seiko riro riri zamu rakayamwa vana vangu Zimbabwe ava vanowanikwa vachiita izvozvo kana vari vemhepo ngavangoita zvemhepo kubatsira nyika for free panoda kubatsirika like kuuya nemishonga yavo togeza marodhi tichirwisa satanism
vamunanga vasarambe vachibuda makofini vanhu vasarambe vachichema than kuita zvavanoita izvo vari kuita vari kuzviitirei. Iye Japureza achisimbisa kuimba kwake nemishonga yoziwanda ukufuna iwewe kuti upedze mankwara okarawa pamwamba pamasingazi ese zviri kurambwa nekuda kuti dare remamizishenzi rakagara ratoshorwa munyika muno. Pakabuda video yanakagara rakati Amos Maendere nauyu Kilati anafundisa pazvakavambwa ava musina mvume yekubudisa kofini because kune vakafa vasina kofini, kune vana mbuya vakazofukurwa vakaenda vasina kofini vakaenda nekofini remapurisa. Izvozvo nevari pachinyadzonai pachimwe makatotadza. Iye zvino Michael Maendere anowanikwa achiita makurusedi mumba mavo mune dare rekofini rakaitwa naMosi. Nhasi izvozvo vanhu vapera kufa. Iye anonzi iye Japureza angasina right yekuti bira iri iko kune bira rakatoka maringori asati anatsoona anza kuti rakakwaniswa kuitwa here kuti harina nyange waita zvembira zvei zvawaita. Iye anonzi Sasha wayambuya yake vakafa mbuya Majovasi avaita mbiri yekuba vakasungwa zvese umamdhuwe hwake hori papi. Inini tinonzi madhuwe chaiye chaiye. Kana muchindida ngatinosangana kumvura munotsvaga mvura yenyu kwamunoda kurwizi kwamunoda mondidaidzayo vanonditora mapicture vanoziva kwavanondiwana. Asi ndongokutaura ndoda chembere yandakafamba nayo from 2020 ndakutaura nyaya beta wese andine dare. Inini kana ndichiyapa ndakataura handisi ino wenyama anotaura ndiye ndakatobatwa ndine dare rebeta. Beta radzoka anzi arifanira kurova vanhu vakapa muna beta. Wesa matishets ako ndo anga ane vanhu vatakaona vachitsvaga makii vekuti vashaya makii emota dzavakadhiraivha vachinorara kumapako vachiomberera mhepo iyo kamhengo uchibonzi uri muponda. Ende inini ndiri kutaura pano takambofonerana newe ndichiti ndine dare rambuya ukataura ndokuwanikwa kuzumba uyai nebhodhoro 2 liters remazoe nebhodhoro evhasirina ndikarara pakati pekunoedza mbuya yangu vakandigara vakati une rwendo rwekuenda kuna Katerera handiti rwendare naye munhurume 1 2 haana kuchena patsvimbo yangu. Saka sekuru Katerera imimi nehwesa maita dare pano kana zviri zvokuti zvinosungiswa kuti tiri kutaura nhasi kuti beta muri umwe wevamwana vari kuwanikwa pamakii ari kuparadza vanhu pano zvichibatana men of guta. Unganidzanai ini ndiri 1 akusi kuti ndiri kuzvitemba ene wenyama aiva mheperi pandiri yataura kuti unonowauza kuti unganidzanai. Vanongodaidzwa ivo vanondivhurira bakatwa toomberana tuzvipfuko twedu twumasupa kana ka 6 pack todirwa 3 tonwa toenda kumvura tonobayana ikoko semunhu agara tichongoita hondo dzekumvura. Ndofunga dare rangu marizo ndiri kurwadziwa nemafiro akuita muri kuzungaidza baba munangagwa pazvinhu zvamuri kunatsoziva. Iye vari kugadzira marodhi uku vanhu vari kubayiwa. Fenge iye South Africa hatimoda kuvanza ituma crusade 1 rakatwa pachimbira style china Japureza neguest wavo kuMalawi. Naiyo crusade iyo yakaiswa Michael Maendere iyoyo. Munofunga mimi kuti varungu havana here huro mavampire voodoo satanism zvine basa reizvo zvamuda kushaya kutaura Christianity yei maizviziva here kuti mana men of God vanongo they are god diggers vanongo kudhipai. Saja lavu ndodzokora akaimba penge mwana kana mhepo yake yakatambirwa nambuya